kutora mwana wemunhu anofanira kuzivisa mari yauya netsvakirai kuno makairambirei auchada murume auchamuda murambe inini ndine mwana akapiwa mumini naDouglas Sandi. Ndini ndine mwana akapiwa mwana naDouglas Sandi. Ndakazoona mwana wangu, ndakazomutora kushamwari achirwara. Vakambotorana vakagara vese. Hapana chavakandizivisa kuti ndizive kuti munhu aigara nemwana wangu, hapana chakauya. Saka ndakazofonerwa neshamwari yemwana wangu. Akati mama, mwana wenyu ari kurwara. Ndofunga anga aine pamuviri ipapo. Handizivi kuti kumba kwacho akabuda chirudzi kuti vanga vataurirani, handizivi. Saka inini nemweya wekubereka ndakamwana ndikanoona mwana wangu ndikaona achirwara. Airwara zveshuwa ipapo. Ndikatora ndikaendesa mwana wangu kuchipatara. Ndikarapisa ndikachitarisirawo kuti kwaakabva kwacho vachateerawo kuti vasikobvunza kuti mwana angobuda asi kuziva kuti zvafamba sei. Hapana akateera, hapana akaita sei kusvika nanhasi pakaitwa mwana, hapana akateera. So nyaya yenyu yamaunza kudara ndeyekuti chii apa murikutiudza ngano dzakaitika. Tell us kuti problem yamazounza kudara izvo ndo zvakaitika pamwana handiti. Asi kana munhu azoenda kudare manje anosvikawo representa nyaya yake kuti ndazouya kudare nechikonzero chakati mama. Handi ndizvo apa musati matipa nyaya chakazoita kuti ndiuye kudare. Ndabvunza mwana wangu, iwewe wakangouya vanhu venye vana kukutera. Mwana wangu akataura kuti ndaishungurudzwa mama, ndanda kusagara zvakanaka, ndasingachadye chikafu, ndanda kushungurudzwa. Plus anga atora umwe mukadzi wanga akugara naye. Ndokubva mwana azonguti inini ndatonoti kuti kukatiko hazvichaiti noti iye ane umwe mukadzi wokugara naye. Adzokera achida kuti anotora kadhi kuchipatara, akasvika hembe dzake dzabviswa mumba, dzaiswa pasi pemubhedhi. Mumba maiswa hembe dzemumwe mukadzi wanga akugara naye. Mwana akatorwa nahani kumurume? Haana kutorwa nemunhu, akauya ega. Akauya ega. Ibenzi. Wabva mumusha iwe. Shuwa uri munhu, mwana anotya vabereki vake kana kuti mwana anoremekedza vabereki vake nekuzviremekedza iye pake zvake. Womboita nguva yekuti wabva pamusha wake waenda kumbonogara nemurume, wozongobva kumurume ikoko wodzoka kumusha. Hakuna zvinhu zvakadaro. Chivanhu hachititendere zvinhu zvakadaro. Hamene kuti mamai nana baba mudzimba umu chivanhu chamaakuita chivanhu rudzii. Munhu anonzi dzokera kwawanga uri. Handiti mapoa. Iye zvino munhu wamaunza kudaro uyu mamuziva sei? Kuti muzomuti ndiwo andiri kuunza kudaro. Situation ndo yakaitoti Zvangu mamuziva sei? Situation yani. Situation yani. Yemwana. Tichasvika kumwana. Amai, vachingwara kutaura zvisisisai. Ndikumanzwa. Mwana wenyu akabva ari virgin achienda kumusha kwomurume wanditi. Ndizvo here? Akamitiswa. Akaenda ine mwana here kana kuti akaenda nepamiri? Paiyuka. Manje tinotaura language njema. Murume saka maifanira kusvika kudzoka kwaita ane mwana. Imi musina chamakapiwa. Murume uyu makamuziva sei? Kuti vanhu chatiri kutsvaga. Iye ndiye akataura mwana wangu. Ndamitiswa naNhingi. Ndobva matenderana kuti chienda kwawamitiswa. Paakamitiswa pacho akangoenda akangotiza pamba. So pakutsanangura nyaya amai, mungaite unge dare risiri kukubatai zvakanaka. Representation yemudare. Mambo, ndauya nenyaya yangu. Zvizhinji tingatonzwa nemwana kuti mwana wandakabata uyu ndewani.
nokuti mwana uyu akatiza ane pamuripo ndobva aenda. Handina munhu wandakaona akatevera kuti azondizivisa kuti ndine mwana wenyu. Kudakara mwana wangu adzoka mumusha. Handini mwapoa. Saka izvozvi mukutaura kwake kwaakanga achiita akazondiudza kuti kwaakanga ari ndikwakati. Saka maona tatora murume uyu tati auya apa azotaurira Dare chokwadi. Handini mwapoa. Ndochivani noti mukaitsenga mumuromo panapa payakadai hapana kwati tichienda nenyaya. Pana representation yamune mapa kudaro. Handiti mwapoa. Nyaya yacho natiiwani. Ndavanzwisisa. So takubatsirai. Asi kana tiudzei mwana ndewani? Unonzani msikana? Ndewadi Aglasani. Iwe unonzani? Indoni Susan Kuwengo. Ani? Susan Kuwengo. Pisamiro minwe kumuromo kwako uchitaura. Indoni Susan Kuwengo. Ani? Susan Kuwengo. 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 Taura zvinzwa nevanhu vese ava naka. Yeno. Chatiri kuda kubva kwauri. Handiti chekutanga mukomana uyu tichazonzwa zvaanenge akutaura ndiye baba here vemwana. Ndi. Ko pawakaendako wakaenda nemimba ukanobereka here uri musha mavo? Handina. Kochi ndanga ndazodzokera kumba but handautanga ndadzokera kumba. In fact ndaigara neshamwari yangu. Ndabva kumba ndichirwara iye ndakamuudza anga abva kujera anga akasunga kuti handisi kunzwa mushe. Ndobva angoenda akabudawo. Ndobva ndaenda kwashamwari yangu that night ndichitorwara kuseri. Ngatidai zvichida makanga makatsamwisana nokuti mimba zvainoita inogona kudii kungobata nhasi so mboita rengo kusvika yakaberekwa. Handiti kubva musi wawabereka mwana uyu kune rimwe zuva here ramakambowana nemurume uyu muchitaura zvemwana mwana avepo? Aiwa hatina. Hamuna? Alright. Purira mberi zvongotsanangura dacho. Ndobva ndaenda kweshamwari yangu usiku. Ndanga ndisina foni. Iye akatora foni yangu. Ndasina kuti ndingamufonerei kuti ndiri kurwara handina kuenda. Vanhu vabuda munomu mutongo wavabuda nawo ndewokushaya respect. Hati wati ndiyo baba vemwana uyu? Ndiyo. Ngatitangidzei kutaura. Ndobva vatora foni yangu. Foni vakaitora. Ndobva vaenda nayo usiku hwacho. In fact havana kuitora usiku hwacho, vakaitora 2 days before. Ndobva abuda akaenda. Ndobva ndasara ndiri ndega mumba. Kwanga kusina magetsi, ndandisina kana any source of light yekuti ndaikwanisa kana kuona. Ndobva ndaenda kweshamwari. Magetsi kwanga kusina. That kudhuze hako kumuvhuvhu kwategara, imba dzachona dziri padhuze nepadhuze. Ndakaenda ndasvika ndobva ndapinda. Iyo murume wake anga asipo wanga ari kubasa. Ndobva ndati ndokumbirawo kuti tiite sei ndingorarawo ndiri ndega kumba ndogona kuita something ndisipo pasina munhu anenge achindiona. Ndakangorarawo ndomuka ndoita sei ndoenda kuchipatara makuseni. Zvikanzi right ita sei pinda. Ndobva ndatogara neshamwari yangu usiku ihwohwo. Makuseni achina ndobva ndamukira kuchipatara ndobva ndadzoka. Ndobva ndadzokera kumba ndakasvika asiko. Ndobva ndatozobuda kumba kumaaround 3 ndichienda kuchechi kumasowe. Ndobva ndadzoka ndakamaona futi asipo. Ndobva ndadzokera kweshamwari yangu. Ndopa akazofona kumba kuna mama. Mama ndobva nditi kuti ndikutore pasina baba azviti. Uchatanga wafonera baba wako. Ndobva ndafonera baba wangu ndobva nditi dzokera mumba kwako. Ndichaita sei ndichauya ikoko ndichakutumira mari yechikafu. Ndobva vaita sekudaro vakatumira mari yechikafu. Zuva rawaifanira kuuya vanhu vakwanisa kuuya ndobva vaenda kubasa. Ndobva nditi iwewo uchiita sei chienda unoona gogo wako vekudRC uone kuti vanokwanisa kukuendesa kumba here. Zvakaitawo sekudaro gogo wangu ndobva wanditora kweshamwari yangu. Ndobva taenda kumba ndobva tasvika.
ndo magariro andikazotanga kuita kumba kusvika ndabereka. Pamba ndakatobuda zvechokwadi mumwe musi ndichiti ndiri kuenda kunowacha, but zuva randikabuda chiti ndiri kuenda kunowacha ndakadzoka. Ivo mama vangu vasipo zvokuti havana kana umbondoona ndadzoka, asi vana vavo vanga varipo vari pamba. Vakavabvunza vanoziva kuti maiguru vakasvika kumba vakauya. Kubva ipapo haana kuzonditeerawo, haana kunditsvagawo. Ndinenge ndakambodawo kufona but foni yake haina kuenda. Toda kuenda kunyaya iyi vedare takatoda kuti titsvage kuti mwana kuti azobuda mumusha zvakafamba sei, tichazoenda kumukomana tichimubvunza kuti musikana uyu unomuziva here, usavatewe ona kuti mutaura naye. Ya musikana ndomuziva. Ko paakabva mumba akaenda mumusha kana kuti aenda kwaaenda uzive kuti mukadzi aendepo, wakambomutsvaga? Handina kukwanisa kumuteera sekuti pandakati wakambopindura chete handina. zvichireve izvozvo pandakatuma munyaya yekuisa mari kuti inozivikanwa kumba kwavo vakandirambira mari, uyezve vakanditi iye tsoka yake handidi kuenda pano kwashe handitambire mari yemurume, saka kuti ndisumuke nditevere kuenda kumba kunomutsvaga zvaindityisa. Ndasina kuziva sekuti munhu akabuda akauya akatorwa namai vake kumba. action yawakatora ndeye wabva kwawabva ukatora kwawasvika pamba hapo wototanga kutoverenga mazuva kusvika nhasi usati watomboendako kai, handizvo zvazviri kutaura? ndo zvandiri kuti uchiverenga mazuva iwo kuti 1 2 3 mwana atoberekwa, kana kufona kana kudii kana kudii, toda kuti tifambe nematare zvigotibatsira pamberi. Wakatora danho ripi? Uri kutaura kuti hauna kutora danho, handizvo? Wakaudzwa here kuti kuno kune mwana? Handina kuziviswa. Wakabvisa tsakirai kuno? Vakairamba. Vakaramba. Yeah. Amai Mkwasha atora mwana akada kukuzivisai zvinotaura tsika dzedu kuti munhu akatora mwana wemunhu anofanira kuzivisa. Mari yauya netsvakirai kuno, makairambirei? Ndoda kupika pamberi paMwari, hakuna munhu akauya nemari kumba kwedu. Sekuru vacho vakauya kumba kwedu mambo, vakavhunza kuti ndoendesa mari. Inzwai mamai, hatishande kwatiri, ndikutaura nemukomana ndati munyaya wako aripi wawakatuma nemari. Munyaya wangu aenda akafonerwa kuenda kuchechi kwamaunganidzi. Akaenda kuchechi? Nezuro. Akaenda kuchechi? Ndiye akapuwa mari? Ndiyo wandakatuma nemari. Yanga iri mari? Ndanga ndakaunganidza $50 yekuti vandizive. $50 aitawo zvokuunganidza. Ndakatora $50. Kautanga nekuunganidza $50. Ndomereza muita. Amutiri kuzotsvaka mambo vacho. Mari mosheni ave ngaadzikire. Right, ari kuti akatuma munyaya ne$50 kubva kwenyu. Hamuna kubvera maona munhu akauya nemari? Hapana munhu akauya nemari kumba. Kana soko. Chii chakataurwa nemunyaya wamutuma? Munyaya ndamutuma akaenda bvanzi baba vapo dzokerai nemari moziva baba vayepo. Tagara tibva tatuma futi munyaya akaenda zvikanzi baba vasati vauya dzokerai nemari. Vatazomutuma zvikanzi endai kwagogo kudRC kwaambotaura mudzimai munopa gogo mari iyoyo. Inini zvakandinetsa kuti ndiende nemari kudRC kwagogo, mangwana akaramba mari iyi ndozvitaura nchiti chivanhu vachidaro. Haupinde mumusha mevanhu wakazotora mari here ikaenda kwagogo? Ndozvawaudzwa ka nedare remusha imomo kuti
chienda unotora mari unoisa kupi pagovhu wakazodii handina kuendako nekuti gogo wacho handina kuzivisa handivazive mudzimai ndiaita anovaziva kwagogo wacho mudzimai ini handivazive gogo wacho handai ndinopa asi ndakanzivisa mari kwagogo drc mudzimai ndiye anoziva kwagogo wake saka ukadii takabva taperera nyaya iri papo ndopakatanga kunetsanetsa mudzimai achingoenda kumba kwachidzoka achienda kumba kwachidzoka mudzimai aenda kumba kwavo umbonogara vaitofonerana utombo umbonogara kumba kwavo unorara udzoka akaenda nhasi aisadzoka unorara udzoka ufonerana nani amai vake Alright, tiri kuona tiri kutraya kutsvaga kuti isu tinotsvaga source kuti chauraya chimwe kana kuti chakweshera chimwe chii charemera chimwe chii ndokuti dare rifambe neno vamwe mukuona kwenyu vanoda kuganzawo bvai tisvike patizongonoona kuti nyaya yacho natoigadzirisa sei. ndakangobvunza mungwasha kuti ukuzwa kanzi endesa mari kwambuya hauna kuzotoiendesa ambuya acho handivazive ndati hauna kutozoiendesa kwete hauna kwete saka hauna tsvakirai kunekote hauna tsvakirai unokunzwa here teererai munataura akanzi enda kwambuya mbuya vaasingazivi ari mutozvakuta munhu aifanirwa kuenda naye kwambuya mukadzi wake mukadzi abatwa pamba handiti iwo zichienda kwambuya ambuya vachona haavazivi aikuenda sei wakamboenda naye kwambuya ndakaswera ndakaita ndakaenda kana kuti handina handina kuenda naye impingi vange vachiri kutogara vese pavakauya vasiyei vataure vanga vachiri kugara vese pavakauya vachinzi enda kwambuya vanga vachiri vese kumba kwavo ikoko anga asati atomboya kumba vanga vari vese zvekuti vaigona kungotorana vari tune mukadzi wake kuenda kwambuya akanga achiriko saka ndikubvunza kuti wakamuye pamakanziendai kwambuya makanhingiringa here makaenda here kwambuya sei haana kuuya haana kuuya maigara mese zvotaura mai vako akati ndiri kuenda notora mari yacho ndobva ndaswera ndakamugarira kusvika kwadoka ndobva azoya kuma8 ndikati ko uri kuti kwagogo wachona tichienda nguvai zvikanzi inzwa musikana kwanzi maigara mese kumba ainotora mari neku kwemunyai wake kwemunyai wake aiwa munyai ikaitsobhesika ndiyaifaniraoenda nemika nemari kouya anganotora kuti mari yake itsvakirai kunoro pambuya ndozvaakanotaura kuti hanzi ndiri kuenda kunotora mari handina mari pandiri kana pamwe ainyepa aitoendawo kwaenda handizivi nekuti akandi ndiri kuenda kunotora mari ndimirire ndichadzoka tikubatsiriso sana murume wakazvara naye mwana hasi uyu ndopandada kuenda apa ndiri kumusiya achidaroka kuti mese munge muchiona kuti panenge pachiitika zvinhu mumusha tetakatarisa imba here kana teitarisa mahumbu mumasomero vanhu vane mwana akaita sewoyo havasina kushorana wazvinzwa ava murume wako wazvinzwa ndiyachadzwa mbudzi mbiri maimanisiso murume wako kana murume wako haate amai vake respekta mbuya yako respekta mudzimai yako iwe respekta murume wako ufanirwa zvii ndoda kubvunza kuna mai amai imimi mambo oda kunge muchatonganyauka mukasimuka kuti hamuna kumbonzwa nezvemari yaida kubva kumbwashauka hamuna kuzvinzwa kunge ndanzwa kunge vaitaura nehanzvadzi uyu vaingoronga zvinhu zvavo vari vega inini handina kutombopinda ndichingonzwawo ini yaitaura hapana nyaya yemukwasha naatezvara iri pamberi pedu yatiri kutaura handiti ndizvo
tiri kutaura nyaya yemunhu akapara mhosva mumusha mevanhu. Museyamo taakuchivanhu. Nyaya yatatarisana nayo panapa ndeyekuti takuda kutotanga kuti kana imba yachona iripo igozovapo. Handiti kana isipo toenda panyaya yekuti munhu kana apa mwana wemunhu kana kutora mwana wemunhu uchimuita mukadzi uchirara nemwana wemunhu asiri mukadzi wako, dare redu rechivanhu kana kuti mudunhu medu tinoti chii kumhosva iyoyo, tobva takupai tokubhadharisai. Handiti mapanzo. Nyaya yatoda kuti tienderere mberi yezvino ndeyekuti iwe mukomana iwe semunhu wandiri kuona kuti waendesa Tsvakirai kuno, yanonzi iyo aiwa ngaibve tikumbomirira baba. Isusu Tsvakirai kuno iye zvino mambo havapo. Handiti pouya munhu arikuda kuzosuma zvinhu zvake muno mudare muno zvichida kutaurwa zvamambo. Handiti ndizvo? Anouya pano togara naye pasi, ndo rinonzi dare. Handiti oshedzera zvaari kuda. Ndauya ndiri kuda mambo, zvakazodai, nyaya ndiinayo ndeyakadai. Isusu tomuti mambo pavanotaurwa navo unouya wakabata chimuti chako, chimuti ichocho chikapinda pano apa izvozvi kudai. Handiti ndo Tsvakirai kuno mucherechedzo wayo. Munhu awanikwa ari mumusha iyeye ndiye anotaurirwa zveTsvakirai kuno kuti ningo wamuri kutsvaga ari mumusha mekwaningi ndisu tinaye. Handiti baba vozouya, ndakazongochiona vanhu vekwaningi vauya vachiti ndo kune musikana. Zvino chinonetsa ndechekuti mutaundi umu kana kuti chitaundi here I don't know, mwana atizira kuenda uko anotorwa futi achidzoka mumusha. Mukomana uyu ari kurambwa nhasi uyu anozika mwana ambuya kuti anodanana nemwana wangu. Handini mapawana zvekutouya utopuwa tii, zvekutouya utopuwa mari yelift yekuenda kwaruda kuenda. But tasvika panyaya dzakadai vanhu vorambana. Kana marambana wamuri kuomesera idare, wamuri kuomesera ndimambo. Handiti mapawana. Saka isusu hatinetswe nadzo nokuti tagara nadzo. Mubvunzo wangu uri kuti iwe mukadzi wako unomuda here? Ko mukadzi? Aiwa. Hauchada murungu? Hauchamuda? Murambe. Ndichamuda. Mudzi? Ndichamuda. Handichakudei. Aiwa tsingasvika ikoko. Aiwa kusati kwasvika kuchiri kure. Ndasvika ikoko. Ndobvunza mai vacho muri kumunzwa here? Mwana wenyu haasi kuda murume uyu. Mubvunzei mutaure naye ipapo. Kuti kuzvinzwa iye ndiye anotozira mhosva yaari kuramba, uri kumurambirei? Ngasi muri kunzwa here? Tiri kuzvinzwa. Mwana ari kuti iye mwana murume uyu handichamudii, handimude. Ndiri kuzvinzwa. Handitika. Mwana uyu akabuda mumusha akaenda kumurume uyu. Handiti? Ndiri kuzvinzwa. Akanodzoka nemurume wacho namusati mamuziva. Tozongonotangira matare mamambo ekuti munhu aroti handimude. Tingabve kustriti uko kuya kuzorambirana muno mudare medu. Kuti nhasi ndonomurambira pameso pamambo. Ndozvatiri tichitaura. Isu tiri kuti murume uyu kana ari baba vemwana uyo akabatwa neuyo. Handiti? Kana makanga muchikanga zvana muchiitana zvipi nhasi toda kuzovaka imba yachona kana iripo iri kurambwa nemukadzi. Imi muchiuya kuno imi nokuti mwana wenyu haangatange kuzotaurira dare muno kuti haasi kuda murume, anenge akakuudzai kumba. Imi yamauya nayo muno ibuditsei pachena nhasi.
handiti muno ndoma dzinongobudira pachena todzipedza. iye chaakarambira ndechikuti anzani mumwe mukadzi irizini yakarambira tiri kuti isusu imimi munhu aita mukadzi wake handiti aita kamukadzi wake ibasa rani iroro zvinoafektani munhu aita vakadzi vake vaviri zvinoafekta muridzi ndo patiri kuti uyo akakuudzai kumupa kuti mama ini murume wene kuti aita mumwe mukadzi ine ndichada hangu ari kuudzai mimi samai vake ndobva mabvumirana nemwana nokuti mwana imimi chirunguka izvi anoshandisa marights ake handitika ano abuse ari kuabuswa handiti ataurira imi mai vake mabvumirana nazvo. Dare randiri kuda pano ndoda kuti muchinditungamira kuti mambo isu tichiuya pano tangoti tiuye mudare tibatsirwe kumukwasha uyu akaita mwana nemwana wangu iye asina kuzobudirwa kweve mukwasha wangu mwana wangu ari kuti handichamuda dare hameno rikatibatsira sei sitokubatsirai nokuti mutongo wamambo unouya paviri vanhu vari kunogarisana tinongoti tipei listi remukwasha tava nyai ndisu sedare kana vanhu vachinzi vakapanana mwana havachadanana dare redu isu rinongoziva kuti zvii zvatakutaura nezvazvo handiti mapawa zvinhu tu saka tiudzei apa kuti zvii mwana ari kutaura imi muchinzwa dare richinzwa nevamwe vese vakapoterera vachinzwa imi hamunotanga kuzvinzwa nhasi ini handinyatsoziva hangu mambo wangu ndendida kutobatsirwa nokuti kutotanga kubatsirwa ndekokuti handinyatsoziva kuti zvinofamba sei ndati nyaya iyi isusu hatisi kukutendererai kakudai tati mwana haana kuzotanga kutaurira apa kuti murume handimude akaudzai imi mai vake kumba saka muchiuya kuno kudare makatouya kudare muchiziva kuti mwana wangu kudare kwatiri kuenda zvemurume haachada handiti ndizvo imimi muri munhu mukuru makamuudza here kuti it's not a matter wekungoti handichakuda handiti panobiswa inonzi token of divorce handitika gupuro makambomuudza here mwana kuti mwana haugone kungozvitora nyore kuti ungangoenda unoberekawo wodzoka mumusha wototi murume handichamuda izvozvo achirumura umwe anorumurwa naiyeyu mumarafu ndoda kukutaurirai zvese izvozvo zvine zvichida kuti zvibve kunemi makagarisana nemwana muchimubvunza kuti mangwana hatizozviona here takatonga umwe munomu akutopedza chibereko vachibereka nemurume wakarambana naye panapa wakapanana gupuro mai vachona varipo vakapanana gupuro but ende chandakafarira ndechekuti haasi kutoda kutoti gore rikwane handiti mapawa yapa gore mwana pamukadzi iyeye ndo zvatoda kuti titaurirane pano nokuti munodzoka futi mudare mangwana so hatikurambidzei kuzodzoka mudare asi makambowana here nguva yekuti mwana mumutsiure kana kumubvunza kuti azobuya kuti chokwadi amai inini zvemukadzi uyo zvemurume handichada akatora decision yake ndikati ini handisi kukumanikidza ende handisi kufosa zvaunenge wanzwa nemwoyo wako kuda ndizvo zvauchanotaura handiti ini handidi kukutaurira makamuudza here kuti pane chinhu chinonzi gupuro kana munhu achiramba munhu ipapo dandisingazivi handa kutombomuudza kuti pane chinonzi gupuro handa kutombomuudza ipapo hamuna kumuudza handina iro gupuro racho handa kutombomuudza iro gupuro racho paimba yakadai rinobuda here kuchivanhu museyangu hapana gupuro hapana imba yakambovakwa hapana anoziva umwe kuti uyu mukuwasha rinotoriwo gomba zvaro kunze vanhu vakanyekana handiti but mhosva yakaparwa mhosva yakaparwa hatigone kuti munhu ape gupuro token of divorce in front of this court kuti imba vanhu vakanogara vakabika mapoto avo handiti
Hapana akanozivisa imi kuti ndini mukuwasha ndine mwana. Handiti. Saka uyo anotongwa nemhosva chete yekuti akapa mwana wenyu mwana. Kana iye achigutsikana kuti mwana ndewake. Kana asingagutsikane voenda ku DNA test. Ku DNA test achienda kana ati mwana ndewani. Mwana ndewani ushamwana? Ndewako. Ari kubvuma mwana wake. Hazvina basa kuti waona mukadzi akararwa neumwe murume, hazvina basa kuti wazoita sei, mwana wako anochengetwa newe sababa vake. Ruzinzo zvatiri kutaura. Ndo takukurongera nyaya yakatarisana nayo apa. Muri 2 ndimunoziva kuti mukasanganidzana munotaurirana dzipiso hatinei nadzo. But chatoda kukugaidha ndechekuti mwana haana basa kuti warambwa kana kuti wazodini. Handiti. Asi dare riri kuramba kutambira gupuro revanhu vasina kugara vese. Munorambana tichiti tiri kurambanisa vanani. Hakuna chivanhu chakadaro. Zvakangofanana nekuti zvino mukabuda muno mai avo vari kumba kwavo mune muri 2 muchitoita rudo chairo. Handiti. Zvinowanikwa zvinhu zvatiri kudii, zvatiri kutaura. Asi tanga tichiti dai mwanasikana uyu awana vanomubatsira asatambire kwaari kuda kutambira uko. Kwakashata. Tikasiya tisina kuzvitaura, mangwana hatina kuzokubvunzai kwatinoita. Handiti mapawa. Kana afunga kuti zvempa handichada, yandanga ndichida kumhanyirai, hongu zvakaitika zvakaitika, ngaaronge umwe upenyu hunobatika. Handiti. Ani? Susan. Mwana ari mai mwana wa Susan. Ani? Muchadzoka zita iri tinge takuzorida pamukatora pamwe after 10 years. Kana 15 years. Mwana akapuwa zita nani? Isusu vedu kana vazukuru chaivo vatoita kutobvunzwa isusu sekuru havana here zita ravari kuda. Handiti ndizvo? Izvozvo zvinotibatsira. Handiti. Ndoda kuenda patinopedza dare. Mwanai iwe pawakatorwa pachona wakanga une umwe mwana? Mwana musikana anobhadharwa mombe 2 mudare medu nedhameji rekuti akatanga kukutora kukuita mukadzi musina kuroorana. I3 mombe nehwai. Mombe 2 ndedzekuroora mwana wake nedhameji. Handiti ndizvo? Nehwai yamama nedare. Ndochimiro chenyaya iwo. Ndokuzvinzwa here? Une zvimwe here zvoda kutaura kana kuti wawira nezvekutaura? Hapana kana kutaura. Hapana. Munometa muna maruko. Mombe zoya nini? Muri panguva yekushanda. Ukapiwa kunoka munezeti mabatiwo wezi kunoku 14 days andiwakona. Saka iwe taura chai zvaunofungidzira kuti ndo zvaunogona kuzoita zvinonyorwa nasekretary. Mapurisa edu nevanhu vese munenge vanhu vaakutotarisana nenyaya iyi. Taura iwewe kuti unouyisa nini ombeti. Run payment yako. Ngonipa deadline kusvika muna May. May next year. May next year. Yeah. Alright. You washaya date. Sitakupa 21 days. Over 21 days. 14, 21 days. And usina washaya wawana 21 days, you come back to this court. Wazingo? Alright. Asuka sauya after 21 days. Yegwa ijamali.
aitomirirezve munamimoko yavamboitokumitsa kutarusa waitodiwa yangaitodiwa as soon as us anaikudewa apa tasina kugadzira ekwainani yatunoronga ndasina kuya nayo iyo waiyacho kuya nayo next week next week month Next week, next man. week man Yeah, why? mwana wayanga achiti mambo kwanzi pamombeza mamuchacha kwanzi ndogona kuzowana munameri wati kupera wamei anga ati gorinoya munameri anda kubatsirwa mwana anda kuudzwa nzi kana waenda kudare hakusi kumba nditika anda kubatsirwa kuti kana tiri kudare iye ari kutaura muono wake hapana chakadii chakaipa nyaya titaure pano vamurangana musape vanhu bepa ndisati tataura muningi tisati tamuonesa wanzi unoda kubhadhara rini mombe shamwari andati mukanipa deadline zokusvika next year May ne mukanipa deadline zokusvika next year hatishande tichidaro toda kutoudzwa newe kuti kubva iye zvino kusvika pakati 1 mombe kubva pakati kusvika pakati 1 mombe kusvika dzadii dzapera handiti nhasi tikataura zvamei tiri muna July handitika kureva kuti tine mwedzi ngaite mingana 5 gore rinosati rapera tozoenda futi muna May 5 months 10 months kubva nhasi handitika but isa installment yako kuti when are you going to brought 1 mombe yekutanga handitika iwo hameno kwatichanosvika kusvika mombe dzabhadharwa dzadi dzapera handiti but tinoda iwewe wombotipa guidance yekuti handani tifungidzira kuti 1 yedamage pakati handitika iyo pakati handiti indoda kukupa ma2 months pamombe 1 mombe 1 2 months wabhadhara unoshanda ku driver mombe yekutanga ngaiuye after a month yekutanga handitika 21 days 300 US yotsvagwa takasungirira chaiko chaiko handitika then tozoita installment ye2 mombe dzemwana handiti tombosungikana pane mombe yekudii yekutanga handitika iyoyo mwedzi umwe chete youya kana yauya painouya iyoyo togara pasi takuisa payment plan handiti yemwana mombe dzake handiti mwana wako hausati watombomona mupei mwana tono inda muchiita zvinhu zvakashata kudaro so gwayatanowenza nemanda musadaro mwana ndewake unyange mukaramba nyanga mukati yari jena ruti batai mwana zvakanaka kuti ana kubata mwana kokai wesandi mwana uyu wazona mwana uyu vasande nyaya yatiri kutaura pano yekuti tiri kutonga dare revanhu vanotarisira kuti hatina patichazogara tese saka mutemo zvaunotitaurira kana tichirodza munhu ari kurambana nemunhu hazvinei kuti mukadzi ari kuramba umwe hazvinei kuti murume ari kuramba umwe tinoshanda nekuti mune vana vangana nokuti nyange wakarambwa unoroora vana vako handiti ndizvo saka manzwa mutemo wedu wochiti mwana musikana anobhadharwa mombe dzake 2 pakuroorwa kwake kana ari mwana mukomana imombe 1 handiti mapanzo pozoita damage
damage harisi redu riye revirginity ratanga tichishanda naro kare. Tinongotarisa kuti ndiani atanga kupa mwana kumunhu iyeye. Handiti mapanzwisisa damage yotobhadhara. Saka nyaya inozodai apa kana iri mombe yedu mudare 300 US, gwai redu mudare medu 100 US, mbudzi 35 US. Handiti mapanzwisisa. Saka munhu kana angonzi tiri kuda mombe 3 anotoziva ndiri kubhadhara 900 US kana ndisina mombe. Handitika. Saka nehwai yeuyu inenge yapa 1000 mombe 3 negwai redare rinwe. Saka tawirirana kuti musi wa21 days kubva nhasi mombe yedu yekutanga inofanira kunge yauya. Todedza ava voya vozotora chi mombe yavo. Handiti mapona. Uchitomirira nhingi uchitoona kuti mwana ari kukura sei. Handitika uchitaura mashoko ekutanga pawakatanga paya. Kuona munhu otosiya mumba kwavo otombouya kumba kwenyu inhema. Handiti isu hatitomboda kuti imba yenyu idi ife. Mai varipo? Hamuna kutombogara nemuroora here? Mune mchingoti kana masanganawo nemuroora kana wakatadzirwa nemwana wangu chokwadi inini sure please wanditadzira muroora uya kane kumba ugare. Ndo mashoko amaika. Handiti muchitraya noti hazvisiri izvo kuti motikari yamakamutoresa license ishande kupa vana vevanhu mimba achiramba. Achazopiwa mimba ndiye iye ari munhurume. Ndoda kukuudzai gare muchizviziva. Choipa chitsata mwenye ndo chinyanja zvachinotaura. Right, next court. Baba womwana sekuru womwana wemuri munhu ambuye mwana sekuru womwana wangu ambuye mwana wemuri munhu mwana waenda kuchengetwa. Ini ndiyo hama ina hamuna pamuputso wakama wachimuka. Edzere iwe rimwe daro. Machinzwa chibudai. Sana mwachiwe. Ukama wenyu.